Zvise ndadzoka zvakare nenhau yeimwe clipback zvakare yazetwa nani naMurama ititi vazoita another video. Izvo kutaura kwandiri kuti vari kutopedza kuita sei kuita video. Ndauya ndakapfeka regalia rine kuti andikureva nhema. Why can't I not represent the lady himself, Sisi Evidence Chihira? Nekuti wanga taura nezvavo anasi vataurwa nhasi Sisi Evidence zvaiwana ngwadati. Mugeni wepere ndio asina zvokwadi kuti ndokupetsa moyo kuti chii nekuti munenge muchiti ndakapenga ndirotuka apa asi nhasi mazowana match made in heaven yenyu aiwa mapuwa zvinhu saka ndikati aiwa chirega ndite sei ndipfeke zvakare dhuku yangu dhuku for Sisi Evidence, t-shirt yeyulo for Sisi Evidence, ring yavo yavanesa pamuromo for Sisi Evidence, curtain raita mbiri zvakare kunyanya kuma-comment section kubva panambona imwe post yevideo ndabva kuita vanhu vangashanya kuti describe nyaya curtain iri ratagwa singamboiti ma-comment section. Why can we not also find a curtain for you? Toita sei tonyatsa kukuita represent muvideo ino sezvo iri dedicated for Sisi Evidence Chihira nemaringi zvese ndo zvavanenge vakangoita izvezvo kuzoti isusu takazoti mashate zvidiyo ndiyona Miss Malaika vakapenga vakanaka singamboiti izvozvo kudepartment razosviki zvedu asi ndati regai tinyatsa kuva representa tichimira navo tichisupporta whatever neheadboard ndonasa kuti vanenge vane headboard kuda yakaita brown saka madziro iwaya neizvozvi zvese zvongoindana zvakare tichirepresenta Sisi Evidence. Ina sandaona nhasi vatita live kuda chanayo chituko zvakare isusu mabhekina faso edu aya nemaziziso nekushata kwedu chatukwa zvakare ende tekazvigadzira kuti aiwa that's the new normalcy ichange ichitika pani pasocial media. Saka hasandaona kuti vanenge vakapfeka hanzu yerudzi ndokusaka nhasi ndasora ndichichinjanisa hanzu dzeyellow ndinadzo dzakawandisa zikamboiti pakati pafuta another one ndinouya futi neimwe t-shirt yedifferent style kana rimwe jacket yellow tinadzo dzakawandisa yellow for Sisi Evidence musi wanhasi. Saka regai ngoti it's a good day for Sisi Evidence Chihira vanogara paSouth Africa. Ndisati ndaenda kure ndogwa Mura vataka kuita live vakadanza kuti let me tell you one thing Evidence Chihira hakuna unokutya. Ukaona vanhu vachiti iwewo ukataura uchitaura zvinyanzi uchitaura uchitukirira, it's not like we are afraid of you. We are not afraid of you. Asi nawo ipo ndekuti indawo yekuti kungochuzwa kuti tongokurespect tokutarira asi not kuti tokutya. Uyezve vasemwe point yekuti iwe Evidence iwe Chihira kana uchizviti wakapenga stereki uya muswe muvhuro vanenge vari paDurban apo ndinenge ndiri ikoko kunyika kwako kwaunoti isusu wiri woku kunoko. Saka uya uzvimirire undiudze face to face zvese zvawaitaura kwanzi uya handiti iwo vaichagawo vamwe vanhu vakaita seisuwa naEvidence ndakuona kuti vachaenda vachakura bhazi rekuinda kundoona Mura kuDurban wotanga unotaura zvavanotaura. Asi chinondinakidza chekuti pane nguva iye Sisi Evidence uyu Chihira paimboundura zvakare maititi asi vaundura singamboiti ndobva atanga kuti achichange of gates anochi chakaitika ipapo ndobva atanga kuti aiwa vanoti inspire vanoti inspire singamboiti she is a very good worker vanondiita sei zuro rake ngari mumbasamba. Saka nhasi zvakupandukira zuro ndizuro waiti mature and inspire muzora nhasi my friend and the nemesis have turned down mamwechi mapost ona manje tikada zvina kushata isinozvitaura totozvitaura chete hatimboregi zvikanzi evivi pane muboyfriend wenyu wamakanga munawo handisi kuti muboyfriend wakanga atumwa nasomeone here nekuti handisi kuti nekuda kwe amuboyfriend pavakabva kuona nemi vhiki iyo yapera mukaita zvamakaita mulambulusto why akazondotora foni ndokundoudza Mura kuti undakamupedzera Evidence Chihira uyezve machako ekuhwange ari ikoko. Izvo kunzi chako regai mbotanga ndesa disclaimer zvakare pana kuti chako inokwanisa kuitika kune anybody. Inokwanisa kuitika nekuda friction chaiyo kuti kuda wakacha uchiita sei uchifamba isinodzi chakosi ndodzo zokuti pakati pamakumbo panogona sei panogona kutena kale kuchinja chaiko handizokuti ndezvi zviri natural kwa zviri normal asi ndozviona hangu especially wakafamba malong distance unoita chakosi. Saka nyaya chako iyoyo handingadi kuibata stereki asi handizokuti nekuda kwei mukomana iye wakaenda kundoudza Mura kuti Sisi Evidence vane chako hazvina kushata
tobva ipapo zvakare ndobva pabatwa zvimwe ndatoti regai ndiite zvekuita sei zvekuzvitaipa ndichinyora nokuti ndinotaura zvisizvo zvikanzi iwewe sisi evidence chihira iwewe zvokwandirega ndikuudze zvinhu 1 uri yekera une chipi maketeni muSouth Africa chipi curtains asi muSouth Africa makachipa zvinhu kauda maketeni ndogona kutokuvigira nekuda kwei iwewo usingakwanisi kuchinjawo keteni kana ne10 rand zvikanzi zvakare uri Brahman nemaderera ndaipeta kuti Brahman wedu anozowa kuti nhasi uno madira ndaita Brahman ndiro razopuwa mumwe munhu zvaro asi ndaimboda kushuvira kuti Brahman kana ndiri pana ndiri kumamuzvevhako kwanzi kuti chiBrahman zvikanzi iwewe evidence chihira wakatizwa nebest friend yako iwewe zvikanzi zvakare kukunyarara hakusi kukwata kana ndichirodza at least zviri nani pakuti ndinoroja asi ndiri kuroja ndichigeza chi nemvura yemutabu ko iwewe uri kugezera pai tichigeza futi nemabhabhu foam bath iwaye zvikanzi kana uchiti wakapenga ndenge ndirimo muDurban uya muswe muvhuro tionene face to face ina ndikuryi zvikanzi zvakare hauna level rangu rekuti iwe ungakwanisa kutaura izvozvo 3 years uri pasocial media evidence chihira asi you have got nothing to show for kana bhara kana chii hauna unongochingotenderera nemadziro kwanzi navo unongochiti kana uda kuita live unomeka sure kuti keterera uyabva here kana kuti kona yachoni yainda nepapa unetsa kuonekera matinde zvaunonga chichitaura don't shoot the message zvataurwa namaITT zvikanzi zvakare know how to apply concealer yako nokuti your makeup it looks like munhu ari kubva kubuda mujecha kana kuti ari kubva kundomuruka mukati mejecha ndo zvinenge zvakaita makeup yako iwewe evidence chihera anogara kuSouth Africa hanzi makeup yako ita semunhu une shena kumeso wadirwa majecha ndofunga kana madota chaiwo ndo emphasis yanga ichipuwa nani namura mwana manje this time evidence chihera wakabata the untouchables mwana manje wapuwa zvinhu zvako isi ndiso unodherera zvedu tisingakupindura asi apapa izvese kana une nharo evidence inda unoplaya live stream yese yamaiti vanga chichitaura izvozvo zvikanzi zvakare ivoga ndokupedzera chako kusvika pekupedzesera vamwe ndokuti zvikanzi unobhadharwa iwewe nemunhu kunzi pamwe unenge wabhadharwa $20 kunzi ndanotuka maititi wapedza kuda $20 icho unotenga kachasu wapedza kana chapomba inini ndinobhadharwa kuita sei kuita mabridal showers nezvimwe zvavanoita ikokoko vobva watotadza mari kuti iyi chelete iyi kote iwewo zvaunoda kutotiudzira paindaneti panapa uchitiudzira iwewe who are you zvikanzi wacho futi akatokuudzira kuti indano unondituka iwo akatopuwa notice anofanira kutobuda mumba make mari mumwe tasikazivi ndokuti zvakare mawigi ako iwe evidence andase zvisaga chaizvo tasikazivi zvandokunokuudzira pure 100% Brazilian chi mawigi ndokubva zvanzi haugeze uri tsvina mondo you're a worky singer, worky comedian, no talent whatsoever at all. That's what I mean. Evidence chihera hanza haugoni kuimba, haugoni kuacta, haugona utorina talent chairo chera hauna, ndozvavataura. Maona zvikanzi you don't know how to sing hauna kana show yaunodedzwa tokutema kana nemakeni kana ukatenda kushow kwacho ikokoko kumaitita ungadi wakachikudza iwewe evidence chihera ndoza kuti uchaona zvako uzondituka asi ndozvavataura. Don't shoot the messenger. Zvikanzi inandisupported trash like that. Udzai munhu chokwadi imi mabridesmaids ake kuti uda kumurevera nhema kuti munonge muchizosvika kutuka kunzi mabekina faso yenyu machi hakuna munhu usina come to think of it hakuna munhu usina Burkina Faso. Everyone in this world has got a Burkina Faso. Saka you kana chiudza munhu wese kuti Burkina Faso it means dead kopusika munhu wakatofa kutofamba kudai so asina Burkina Faso nokuti munhu wese wanenge achinzi Burkina Faso yako it means uri normal uchiri kufema uri mupenyu kana asina zvakutoreva kutoti atikurani uri chitunhu chiri kufamba chingoenda kudai so ndozvazvinoreva nokuti in a normal situation munhu wese anofanira kunge ane Burkina Faso iyoyo inotukirwa vanhu. Zvikanzi zvakare iwewe microphone yako inotova nengura mhero kwawakachinonga kana kwawakachipuhwa izvozvo gadzirisa keteni isi. Zvikanzi muri mujoki rakachipa singamboiti iwe evidence zvataona maititi totamba ari class mamwe majoki isusu anototiradza kutoti izvi ndo zvazvinoitwa iwe uri kuhurira pasina hauna kana gejo evidence
hauna gejo. Zvikanzi uya ndikupe basa utsvaire mumba mangu futi. First ungati inguruve yekuThailand. Jesus is Lord. Ndikwe makazvikanyira wega. Ndikwe wakazvikanyira nyaya yako yekuzvedza gamba. Nguruve yekuThailand. Iwe evidence wangochiizere nguruve yekuThailand iwe dzakashata. Iwe ndiwo munhu unoti ukanzi hakuna mukadzi akashata unochema pamalife. Unochema isati chemisu. Tinongoti hallelujah amen. Toti God bless us. Nekushata kwedu koko as long as we breathe, as long tichizouya futi pamberi pakamera tichitaura zvakene newe hazvina shakashata. Iwe evidence chira unochema ukanzi wakashata. Chimira ndikuudze inini ndinogara kuThailand kwacho kwakati akushamisiri kuya kuti unzi nguruve yakuThailand. It means we are the worst ugliest person in this world. Inongogugula kuti black pigs in Thailand dzakashata. Zinoita sedziedza nguruve dzinenge dzakarashirwa unozadze kunzi oyo kumarinda kumadhimoni. Idzodzo ndo nguruve dzatikurani zvadzo dzakashata zisingamboiti. Saka watupa zvangu evidence chera watupa zvaiwana ngwarati. Zvikanzi kuchema iwe ukachemewo chaiko kusvimha musodzi kuti wi waudzwa kunzi kushata saka waigocheme chii kana ukanaka ukacheme chii wakanyarara. Zvikanzi ukati kuti masipiche kuti hakuna mukadzi akashata asi iwe ndiwe number 1 wokuudza mwana kuti wakashata asi iwe haudi kuudzwa izvozvo ukaudzwa izvozvo unochema. Saka what is the problem with you? Hatiziwo totonzwana iye evidence chera wacho une PhD in fundi. Vakadzidza kwaana evidence vakadzidza vane magraduates isusu hatizivi takagumira magrade 3. Zvikanzi vanhu vese vanotuka huna kana level lavo. Tarira level revanhu vacho vanotuka vese. No level, no class nawo whatsoever. Hauna. Zvikanzi magwinya ndo waunoguswerera kubva makuseri kusvika isinodya maprawns. We eat nice food. Hazvina kushata. Zvikanzi nawo zvakare bhodhi kunge cheni yakaunganidzwa hauna kana data. Izvozvi kutakwa kuti uchitukwa navo pavo vachikutukwa vamwe vachiti hauna data. Saka iwo uchatozopuhwa nevanhu vaya vanokubhadhara mari kuseri kuya kuti data iri chiinda unoita sei, chiinda undotuka nhingi nhasi. Vanhu vopa data kana kutokupa 20 rands wapuhwa pepe wotuka vanhu wondobata. After that then what? Nothing. It means kuti she's a not particular kana chita sei achitotengerwa data hatiziwo. Zvikanzi zvakare kana wifi mumba mako hamuna unotoita zvekuti inonzi chikoedza unoita zvekuhotspotwa. Uri upcoming wannabe hauna kana simba at all. Iwewe sekuti vamwe vanhu vacho vari kuwanzira everyday uchituka unge uchiva in good books navo. Iwe uri busy everyday kunge uchivatuka every night everyday. Vanzi nechimicrophone chedzidzi pa chinengura chinzi chichirira futi chichita zvowesha chichitaekera kuita semazvokozvo chichiti zvanzi zvikanzi ombva wati hanzi kuya woenda ikokoko iwe nechimicrophone chako ichocho awa evidence waudzwa shamwari waudzirirwa ende waudzwa wazwa zvezvokuseka. Zvikanzi mumba mako hamuna kana gozho kana bete rekuti ringe richiwanikwa chiti nzinzinzinzi mukati momo richimanyawo richipesanisana kana bete remabhachira rinobhuruka hamuna. Why? Because mumba mako hamuna chikafu hamutorina food ndozvakutakwa namaitita. Zvikanzi zvakare ina handikutyi. Stop but wayonzi cash change. Toenda kumacomments. Macomments angati true. Well done mura. Keep talking ipapapo. Zvikanzi navamwe aiwa machiti matsangwa nhasi. Zvikanzi anodya magwinya nemakrim donuts e2 uyu. Zvikanzi blaster rova ipapapo. Isu tiri kutoda maraundi tiudze kuzvetwa sei amukutaura chokunzanza robiwa mari. Zvikanyangwe she's not worth your time and energy. Don't mind her. Zvakwana maititi azhinzwa mura vanhu vanorwadziwa newe tokuda mhani shireki ihure mabhawa rekanzu hure re2 cents andisingadiru vanhu mucomment section ndo vakachidiru. Zvikanzi iwe uri mvura hombe maititi that my pain killer you never disappoint. Majealousy mura maititi handidi newe. Ndiani zvaita sei? Please forgive each other and love one another. Tell him murandakazi munhu anokumbira kuhotspotwa kuti aende palive ozoda kushamisira apo ngaashate munhu wepi netuwigi kunge chisukiso chechapa kuma-comment section uku. Zvikanzi tiri kuvaona palive yaevidence vachimubhiga zuru. Ndo same people vari pano zvakare vari kuti tell he muona manje zvakaoma hazvo zvinoitika masiri. Zvikanzi evidence rine godo veduwe nevamwanawo. Zvikanzi uye nematisheti ari kuti titenge zvedu maititi zvakwana chimurega
nevamwe zvakarava tikati ameno zvikanzi I'm also in muka around and tinozvifarira vamwe ndokuti ndianiko ataura izvozvo izvo ndikati ameno vedwe simbi zvanitogwadzazve inogwadza zvingamboita mekuti anoipfeka sei simbi yake evidence chira zvikanzi aiwa wasungawe palava ataura zvake please ndodawo wakadero inini zvakwana mura usatye mura ndiriko kumastreets ndiri kukurwira ini vanditadza kumastreets pamusoro pako iwe ndichikumiririra zvikanzi hatikuone wani nevanhu usada kutaura kurevera nhema vamwe ndokuti anorwadziwa nemi manje maronda ake haperi nevanhu vangu kakaoma live stream yani yamachiti yatotwa yanga ichinakidza zvayo yanga ichinakidza sikamberi yanga ichinakidza chi life yoyo tikati aiwa well done finally someone anozomboudzwo magara moyo mangara ngingingi kuna evidence nekuti evidence kunotuka munhu wese everybody unotukwa nyangwe wamutaura zvinhu zvakanaka anongokutuka chet saka finally evidence wawanawo mechi yako mechi made in heaven ndozvazvandangoya nazvo muzuva ranhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera ndiwe wakazvipanyira wega ndiwe wakazvipanyira wega nyaya yako yekuzvedza gamba nyaya yako yekuzvedza gamba